Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo ndine confession yangu iyo yandiinayo. I am a Christian woman, but dzimwe nguva mukoma ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza, and I don't know what am I supposed to do to forgive our neighbor, because about 2 years ago ndipo apo muvakidzani wedu paakazouya kuna amai, ndokubva ndazofonerwa naamai vachindiudza kuti muvakidzani wedu iye ainge akavakombera ruregerero, ndokubva azovaudza kuti ndiye ainge akakonzeresa kuti baba vange vachizofa. Akazokumbira ruregerero mushure mekunge atanga kunamata. Nanhasi uno mukadzi uyu anonamata. Saka amai vakabva vati, ndodii mwanangu. I then spoke with my husband. Then my husband said kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichivaregerera, since she had asked for forgiveness uye zvekare she was now a Christian. It was not going to make sense for us to keep on hating her. But mukoma nashi ipapo ndakafungidzira kuti zvainge zviri nyore, but when I started to remember kuti but when my father passed away takabva tachizotanga kutambura zvisingaiti. My dad was the only one who was the breadwinner. Vainge vachishanda pamine. Ever since my father passed away, upenyu hwakabva hwazotanga kuoma. Izvo muvakidzani wedu ndiye ainge akauraya baba nekuda kwekuti bavangu nemurume wavo amai ava vainge vakanetsana nerimwe zuva vari kudoro. Ipapo I still remember kuti ndainge ndichiri form 3 zvinhu izvi pazvakaitika. Baba vangu vaiwanzo kuti musi wavanenge vabva kuHarare vobva vatoenda voswera vari kumashops. Dzimwe nguva vaikwanisa kana kuzotorarako kana kurara kumba kwabankuru vainge vakavakira padhuze nekumashops. Saka baba vakati vachingosvika pamba ndipo apo pavakabva vazodaidza muvakidzani wedu, ndokubva vazoenda navo baba vaivai vakabva vazoenda vose kumashops. Hameno kuti chii chakazoitika variko kumashops, ndokubva vachizotanga kurovana, in which baba vangu vakabva varova baba ava vepanext door nebhodho romumusoro zvekuti vakabva vakuvara, ndokubva vatogara muchipatara kwemazuva akati 1 day. So ivo vanoti vakabva vazoenda kun'anga vachiti nekuda kwekuti wangu murume haachakwanisi kuenda kubasa, newewo wako murume ndokuda kuti ange achizorwara. But baba vangu vakabva vazoshayika mukoma nashi. Mushure mekunge baba vashayika, upenyu hwakabva hwazotiomera, uye zvekare hama dzababa dzakabva dzazouya dzikatora upfumi hwose uhwo hwatainge tasiyirwa nababa vedu, ezi ini mombe, mbudzi, takangosiyiwa tisina kana chatainge tiinacho. Fast forward mukoma, I kept on going to school ndichishingirira kudzamara ndichizoenda kucollege, ndokubva ndazosangana nemurume wangu. So now I am someone who is living a very good life, but zvinongondirwadza mukoma kuti panguva yacho iyoyo upenyu hwakaoma kudaro. Vepanext door ava vainge vachitoti vhairira vachitotishayinira. Ndinotorangarira kuti nerimwe zuva mukoma ndakatumwa naamai kuti ndige ndichienda kunokumbira hupfu pamba pavo amai ava vekuurayisa baba vangu. Vakandishayinira mukoma, vakaita sekunge vasingandioni, ndokubva vatodana vana vavo vakabva vapinda vose mukicheni. Iniwo ndakati ndichida kunotevera mukicheni muya ndakabata chidheka chandainge ndiinacho kuti vange vachizondinokorerawo hupfu, ndokubva vatokiya dhoo ravo mukoma nashi kuti ndige ndichidzokera kumba. Ndainge ndichiziva kuti kumba kwacho kana chikafu kwainge kusitomborina. So ndakangoramba ndakagara paya. Vakazotobuda panze I think kuma past 7 vakatoseka vakati, ko iwe uchiripo here? Ko kana kuri kunzuka rumwa nenyoka ugerepo paugere ipapo, tanga tatoti zvimwe kuda kachidhoma kana kuti uri kamuroi. Mukoma nashi ndopa vakabva vazonditi ndipe chidheka icho, ndokubva varidza tsamwa vakabva vanondinokorera hupfu. Mwoyo wangu wakarwadza, but kuti ndige ndichiudza amai ndakaona kuti
zvainge zvisingaite nekuti ndaizotopa amai mamwe mazistress. Saka ndakazongofamba rodhi yose ndichingochema mukoma Nashe. Ndakazoti ndasvika pamba ndokubva ndapukuta mumisodzi paya ndichinopinda mukicheni. Amai already vainge vakatogadza poto vakati mwanangu kwai ndava kunonoka kudai. Kuti ndinge ndichiudza amai ndakaona kuti zvainge zvisingaiti ndokubva ndangonyarara zvangu mukoma Nashe. Saka zvinondirwadza kusvika pari zvino. And I know kuti as a Christian there is a time when you need to forgive and forget, but ndinoti kana ndikangofunga zvose izvo zvavaitiita ipapo patainge tichiri vana vadiki tichitambura tichiita sei mukoma, mwoyo wangu unorwadza. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Does she deserve my forgiveness? Kana kuti she was already forgiven by God, there is no way I can forgive her mukoma, nekuti vakandiurayira baba vangu, our breadwinner. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa hanzi does she deserve my forgiveness kana kuti kwete? Ngativabatsireiwo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndiri musikana uye zvekare ndine makore 19 years ekuberekwa. Mukoma Nashe ndakaumbwa kwazvo uye zvekare ndiri musikana akanaka. Handisati ndaroorwa uye zvekare handitomborina tarisiro yekuti ndinokwanisa kuzoroorwa. Ndinoenda kuma night clubs akasiyana siyana. When I go to the night clubs, I don't go there so as to party, just I go there nekuti ndinenge nditori pa mission yekuti ndinge ndichizorecruita as many young women as I can into the satanic cult mukoma. Saka inini ndine access yekuti ndinodanana nembinga mukoma Nashe, mbinga dzine mari dzakazara muno muHarare. Vamwe vacho ndivo vanotouya kwandiri mushure mekunge vaenda kana mudzin'anga vobva vazopiwa mafone numbers angu. Vamwe ndivo vanenge vaenda vachida kutsvaka mushonga wekuti vange vachizokwanisa kuwana vasikana vekuti vanenge vachirara navo vachivashandisa. Saka mukoma Nashe vanobva vazopiwa mafone numbers angu sezvo inini ndiine access kune vamwe vasikana avo vanoda zvinhu. So it is easy for me. Vasikana ava vandinenge ndasangana navo, kana ndikaona kuti uyu ndiye ari kudiwa naSatani pari zvino, musikana iyeye ndinotosarudza kuti ndinge ndichimupa mari yakawanda kwazvo. Mari iyo yokuti kana iye anotokabira chete, by the time achizoenda kunorara nembinga yacho iyoyo anobva azopiwa zvekare imwe mari on top of that. Mukoma Nashe inini ndinotoenda kuchechi, kana kuri sekuchechi mukoma. Muchechi imomo matongozara chihure nekuda kwangu. Ndiri munhu wekuti kana ndikasvika panzvimbo ndinenge ndichingospreada chete mweya wechihure. Ende ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukoma Nashe. I know kuti there are people out there that are going to judge me, but ndichiuyawo panapa ndikudawo kungoti kune vamwe vanhu kunze uku, ngwarirai. You never know kuti who is going to recruit you. And uye zvekare Mwari variko, Satani zvekare ariko, ane maagents ake zvekare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakabva nawo magitare awa kubva kudhara, but I have been struggling kubva zvandakatanga kuita very serious nezvemagitare. I can say kuti it has been 15 years pari zvino mukoma, but I have been struggling to find a breakthrough in the industry. Ndakatomboridzawo nemamwe maband and mamwe ekuti atori nemukurumbira mukoma Nashe, but inini there was something that was always
bringing me down. Ndaitoona vamwe vanhu vachitoenda mudzin'anga, vamwe vandinotoziva vakatoita mbiri vakatoita mari mukoma and walked off from the stage vatova nebag. But panguva yacho iyoyo, sezvo ndainge ndiri munhu ainge achinamata, nazvino mukoma ndinonamata, but ndazosvika pastage yekuti ndava kuona sekunge zviri nani kuti ndinge ndichitsvakawo n'anga yekuti inokwanisa kuzondibatsira. Saka pane imwe n'anga iyo yandakataura nayo. N'anga iyi yakanditi iyo inokwanisa kundirombesa so that ndige ndichizokwanisa kuita mukurumbira nawo magitari awa, but hanzi zvinenge zvichida ropa remwana wangu. Ndinewo mwana wangu uyo ane 10 years mukoma. Ndiri kudawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti is it worth it kuti zvandiri kuda kuita izvi zvekuromba ndisati ndachemberawo mukoma ndokwanisawo kuita a breakthrough, ndongoitawo mari ka1, because I feel as if music is in my system. I don't know kuti what am I supposed to do. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo the musician. Zvakangoma hazvo vedu way pakaipa hanzi upenyu hunokoma zvekuti unoshaya kana sendi rekuti unge uchienda kana kunorekodha kana one song zvayo kuma recording studios. Pakaipa saka nditori nen'anga iyo yandakataura nayo yakandiudza kuti kana ndikachekeresa mwana wangu ndinokwanisa kutoita mari. Ivo vari kuti panguva yavakatomboridza nemamwe maband ainge aine mukurumbira vaitoona vamwe vanhu vachitoenda mudzin'anga. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Upenyu hwakaoma mukoma Nashi. Murume wangu mushure mekunge anditiza akabva azondidzidzisa chikoro chekuti never trust a man. So ndainge ndiine kamari kangu kandainge ndiinako, zvekare ndakabva ndazopiwa imwe mari naamai vangu, ndokubva ndachizotanga kuita project rekupfuwa huku dzemabroilers. Uye zvekare ndakambozama mukoma Nashi nepose pandainge ndichigona napo kuti ndinge ndichiena an honest living. Pandakazoona kuti zvinhu zvainge zvaoma apa ndainge ndiine varume 3 vandainge ndichidanana navo ndichitira kuti vapote vachizondipa mari, ndo pandakabva ndati zviri nani kuti nditsvakewo venguo tsvuku vanokwanisa kundibetsera, and at the same time ndainge ndichida kukuvadzisa murume wangu. Ndipo apo pandakabva ndachizoudzwa neumwe muprofita kuti iye anozivana neimwe n'anga. Saka n'anga iyi mukoma Nashi ndinofanira kuti ndinge ndichiibhadhara each and every month, nekuti tine mvura iyo yatinoenda yatinonopiwa, but ini yangu mvura handiende kunoitora kumba kwen'anga yacho iyoyo. Mvura iyi mukoma Nashi ndinonoitora kumba kwemuprofita uyo wandiri kushandidzana naye mwedzi woga mukoma. Nekuda kwemaprojects awa andiri kuita ndinotobata $2,500 mwedzi woga. Then sekuru vaya vane mari yavanoda, uye zvekare nemuprofita wandinoshandidzana naye ane mari futi yaanoda kuti ndinge ndichizomupa. So mukoma Nashi, mvura yacho iyoyo yatinopiwa, ndakazonzwa zvichinzi mvura iyi zvimwe kuda inotorwa kuna mukuvisi, umwe mukadzi zvekare anoitawo zvekupfuwa huku nenguruve. Iye akanditi ini ndakanzwa kuti mvura iyi vanonoitenga kumochwari, but mari here? Kana iri semari ndiri kuita mari. Huku dzangu mukoma dzinozosara dzokura, but vamwe vemunharaunda vanotouya vachitoisa maodha zvekutoti vanotondipresa mukoma Nashi, ende ndiri munhu uya wekuti mukunopfuya kwandinoita huku handina kana loss at all. Huku dzangu dzose mukoma dzinosvika pakukura pasitomborina kana 1 inenge yafa kana kurwara kana kuita sei. Kana chiri sechikafu ndinozotongodzwawo nevamwe vavakidzani vangu avo vanoitawo zvemaprojects, vanogara vachingochema vachiti chavo chikafu mukoma
chekufidha huku achitombogari, but inini kana ndikakuudzai kuti nditori nemamwe mabhegi andakatenga echikafu chekufidha huku a few months ago handisati ndatombotanga kushandisa, ndinokwanisa kana kutongoshandisa anonymous laughing kana 5 kg kubva pastarter kuzonosvika huku dzangu dzichizokura ndichizonodzitengesa 5 kg. mufunge zvenyu mukoma, then at the end of the month ndobva ndatorova ka 2.5 kangu, apo pandinozobvisa mari yekupa sekuru vaya uye zvekare namadzibaba avo vandinoshandidzana navo mukoma. ndizvowo izvo zvandiri kuita. hamenewo kuti mhuri yeZimbabwe ichatiwo kudii nenyaya yangu. nyika yakaoma iyi mukoma, ko tingagoita sei? tiri kuzama nepose patinogona napo kuti tinge tichingwavha-ngwavha. vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. zvakangooma hazvo veduwe. hanzi vamwe ndivo vanoti mvura iyo yatinopiwa inotorwa kwamukuvisi, vamwe ndivo vanoti mvura iyi hanzi inonotengwa kumochwari nen'anga yacho iyoyo. hanzi tinongopota tichingoisa mvura yacho muma water tank so that huku dzedu dzinge dzichizonwa mvura iyoyo yeminamato. hanzi iprofit yega yega 5 kg from starter to grower. zviriko here izvozvo?